Hanzanzi ndiye nyaya zviya ndiye makaenda naye nemurume wacho nemurume auye ndiye murume wacho uyu mwana wangu awandibawa nini ndi baba wangu ko murume wako ari awa ndo makatowa nemukadzi wavo natete nemukomana nemurume wemwana uyu nemuprofita saka wese kana wanapo akatowira naye murume uyu akati ndikuya nawo kuti takawirana panapa ukati uri kuya nawo takataurana nawo asi hawana kuita ngatete kutaura kuti atete ndakandatopa chichimo chekuti havako aiwa no ati isusu hatimboneti baba wanhiwa kana wasipa hapana zvatoa bcause ndo wanhu vane nyaya yese iwawo ndo wane nyaya yese wanhu iwawo saka zvibatsiri kuti apa wawana apa ndozvamakangoita last week saka tikuenda kupi hapana kwatiri kuenda toda kunyaya yekuti mwana weaitira icho toda kuti nyaya ipere bcause ritual yakaita inoafekta mwana uyu ndinoda kuti zoti ritual purpose yeritual yanga iri yechii because iwe kana uri wegaka tipe wapeni piwai nhamba dzepaunogara wese nemafoni nhamba yavanhu vacho iwawo wese piwai musi Saturday mati mirai mambo ndino chichemo kubva pakatangira nyaya iyi yakabva kare yaane nguva ndakatangira kwaSabhuku tikadaidzwa kakawanda anobvira auye kuti tizosvike kuno kuitsamba yakazototi tisvike kuno kubva tauya kuuya kwatakaita kuno kwakadaidzwa kuti anga haana kuuya bvazoita zvekuteerwa kechipiri ndofunga last week ndosaka ndati mbuyaka iyi musi Saturday yotopera isu dzakuchiita network zvakatadza kuti isusu tisakusvita nhasi watoita zvekuzotofonerwa futi kuti auye haiwa don't worry iwe unouya isusu paasingaupa paasi paanoti hauyi paanenge atotopasiwa sekunomutora kwatakaita last time takanomutora ari paanga ari ndo patinomutora futi ariwo saka izvozvi zviripo mota inozigumbakumba inotenderera musi wacho iwatora wese wanouya panapa sesaka ndine chichemo mambo yes mari dzese dzandiri kushandisa kubva kwesoko ndoda kuti andidzosere mari dzangu nekuzorapisa mwana anenge amonerwa unodzosera mari anenge amonerwa nenyaya iyi anodzosa mari because isusu our worry zvimwe zvese hatina basa nazvo our worry ndeyekuti mwana uyu makaenda naye kusina wabereki kusina hama kusina chii kokunoita ritual yemwana uyu kusvikira makutomuti imi bambo ndimi hamurume zvese zvauchaita iwo murume ndiye hamurume wako asi uyo mwana aine murume wake so hachisi something chekuti tofanira kuchitora lightly because mwana anokwanisa kunge atone zvinhu zvaanazvo zvinonomunetsa pamberi unotombopota achidona ndosaka ndikutaureka saka tikada kuti titi isusu tiite chinya chekuti tashaya $2 tikaita chinya isusu che$2 $3 ka hazvibatsiriba ngatiite kuti mwana abatsirwe nguva yake ikwane abatsirwa ndozvatiri kuda nguva yake yapadhuze saka Saturday wetipedze nyaya iyo Saturday tichatounzana nachiremba vanouya kuti tibva tatopedza nyaya anenge ari pano kuti tione kuti mwana abatsirwa uyu zvakaiswa paari zviite sei zvibve because hari yakatakuriswa ine doro ikachererwa pasi handiti hari yakachererwa pai pamusha pawo handiti yakachererwa pai pasi nedoro rani rayo handizvo ende pakanoiswa hariyo mwana wenyu anga akabatiswa hari iye uyu nemwana wenyu handiti ndio wakanotsveta hari chiva pasi imhiko iyo murunzwa imhiko ida kubrekwa hariyo isati yaputswa iri apa hapana zvamaitaba ndosati kuti regai tiite nyaya ipere mwana aite chii aite free wanhu vane zvinhu zvavo wadzosere zvinhu zvani zvavo murunzwa zvaitotaura ndo pane nyaya uyai Saturday isu tiite effort yekuti vanhu iwawo Saturday we make sure those people are here kana kuri kuendwa ikoko tichatoti nevanhu vanoenda ikoko make sure kuti hari iyoyo payakaiswa isumudzwe ipapo ibviswe ende tada nemunhu wacho yemakaenda naye muprofita yemakaenda naye akanoita kuti hariyo takati ngaauye tikumuda pano kuti anodzivise zvinhu zvake zvakadii tiite sanditi ngatiite izvo Saturday
wepa bamba hamuteerwi ba hamufonerwi futi ba musakangana mune nyaya yenyu uye mupedze chii Saturday